vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Pari zvino hangu ndikuzamawo kuti ndinge ndichitendeuka, but nekuda kwezvimwe izvo zvandakakurawo ndichiitiswa nasekuru vangu, zvekare izvo zvandinoona baba vangu vachiita pari zvino, mukoma, I really do not know kuti Mwari vanokwanisa kundiregererawo here, because kana muri semumhuri pane imwe nguva yekuti vanhu vakambofa zvaiwanzokuitika mukoma ndezvekudai so. Sekuru vangu inini vaiti kana nguva yavo yekuti vange vachifa kana yava kuda kunokwana, then vaibva vazouraya umwe weukama, but vaiwanzokuuraya some of their other relatives vasingade kuti vana vavo kana kuti vazukuru vavo vange vachizofa. Saka sekuru vaiti kana vakwanisa kuuraya munhu weukama uyo wavanenge vauraya, then munhu uya makore ake haaifanira kuti ange achizorarama. Sekuru vangu vaibva vazomutorera makore ake ekurarama. Mukomana chisekuru vangu vakararama kuzonosvika vava ne124 years mukoma. Mushure mekunge sekuru vangu vashaika, baba ndipo pavakabva vazopiwa machira avo uye zvekare netsvimbo dzasekuru. Nanhasi uno baba vangu vanoita zveun'anga, saka takangokurawo tichienda mumasango nasekuru tichinochera mishonga, uye zvekare kana kuine vanenge vauya kumba kwedu vachida kuzoromba. Iyi muZimbabwe mukoma mune vanhu vakaromba. I think kuti kana muri semuAfrica, Zimbabwe inoratidza kuti ndiyo itori nevanhu vakawanda vakaromba kudarika dzimwe nyika dzose. Why do I say that? It is because mukomanashi sekuru vangu kubva zvavakatanga kuita izvozvo zvekurombesa, vane rimwe counterbook ravo ravakasotenga kudhara kuma1990s. Nanhasi uno mukoma counterbook iroro richiriko, uye zvekare rakazara nemazita evanhu, uye zvekare kuti vakaromba sei uye mhiko dzavo nepavakazokanganisa mhiko dzacho. Vamwe ndivo vakangoromba nekutoenda havana kana kuzombodzoka, but vazhinji ndivo vaizodzoka, vamwe vachida kusiya zvinhu zvavo vobva varipisiwa nasekuru vangu. So ivo sekuru kamudzidzisiro kavainge vachitiita ndekekuti hakuna munhu anouya mudare achiti ari kuda kuromba, but mukuzonoromba achitoti ari kuda kutouraya. Ivo vainge vachitoti ukaona munhu anouya achiti anenge achida kutouraya same time, munhu iyeye zvinokwanisa kusazomufambira. Vanhu vazhinji vanouya kuzoromba anenge atori munhu wekutoti anenge ari genuine, achitozviudzawo kutoti anenge achida kuwana mari, kana awanawo mari oyamurawo veukama, but mukuzonotaurirana naye munhu uyauya ndipo paunozomunyengera so that ange achizokwanisa kugamuchira zvikwambo zvekuti zvinozonouraya hama dzake, even though achizozviziva kuti zvinhu izvi zvava kutodya hama dzangu, but nekuda kwekuti zvinhu izvozvo unenge wazvirasirira mumaoko ake kuti ange achizodzoka kwauri, zvinenge zvava kutoda kutoti ange achikuripa. Saka baba vangu ndo zvavakadzidziswawo zvekare nasekuru. Baba vangu vari kurombesa mukomanashi, vari kurombesa zvekuti uye kana pamba panogara pakazara, panouya vakadzi, panouya vamwe vana vechikoro, zvimwe zvekutoti amai vanozotopedzera vakomplaina kuti hamuonewo kuti mava kuzvinyanya here. Mushure mekunge pauya umwe mwana wechikoro ainge ari grade 7 achiti iye ainge achida kuromba. The reason as to why amai vakazotanga kupopota, because ivo vakati ko mwana uyu wamafunga kurombesa wegrade 7 apa ari musikana zvekare, munoti mwana wegrade 7 pane chaanoziva here? Ko izvezvizvi kana mukamupa nyoka iyi ikamuti nhasi ndikuda kuti unge uchiuraya nhingi, handiti haana nguva here yekuti anombonetsana naye nyoka iyoyo achiudza kuti munhu uyu wauri kuda kuuraya pari zvino hazviite kuti unge uchimuuraya. Saka baba vakazotonetsana naamai because ivo baba vanongokoshesa mari chete. Uyu mwana uyu mukomanashi wekuzorombesewa nababa wegrade 7 ameno kuti mari yacho akaiwana kupi, because baba vangu vanowanzo kuchaja between 1.5 to 3,500 US dollars mukunokurombesa
ende vangu baba mukoma havarombese munhu nechikwereti. It is cash and carry. Unouya wakabata mari yako mumaoko, wopiwa chikwambo chako, woenda zvako kunoita mari. Saka amai vainge vachiti muchatisungisa because mwana uyu ko kana kuri kunzi akaba mari iyi, ko mangwana kana pakazouya macid muchati kudiniko. But mukomana baba vangu munhu wekuti vanoda mari chaizvo, vakatongogamuchira mari iyoyo, then ndokubva vazotorana nevamwe vanasisi vangu vakazoenda naye mwana uyayo musango, because vainge vachida kuti vange vachinomutemerera nyora. Uye zvekare baba vane rimwe coffin iro rinogara muninga. Saka wose uyo anenge achida kurombesewa kubva kuna sekuru vangu kusvika pari zvino baba vangu ndivo vakuita zvekurombesa, unotonopindamo mukofini imomo. Dzimwe nguva unokwanisa kutogaramo muninga imomo urimo mukofini kwemazuva anokwana iwo kuita 3. Baba vangu ndivo vanenge vainewe, uye zvekare dzimwe nguva tinenge titori navo baba nevamwe vashandi vanoshandira baba takakuchengetedza. Uye zvekare baba vanenge vachitokubikira poriji rinenge rakazanganiswa nemishonga yakasiyana-siyana kusvika mazuva aya anokwana kuita 3 akwana, wozokuburitsa mukofini unenge wasimbisiwa. Zvino mukomana musikana uyu vakaenda naye akanopindawo mukofini muya kwemazuva 3. Paakazodzoka mukomana like for about an hour ainge achityisa mwana yeye. Maziso ake awa ainge akashanduka kuita kunge enyoka mukoma. Ndo pandakazoudzwa neimwe hanzvadzi yangu kuti akatomboshanduka kuita nyoka pavainge variko kugomo ikoko. Hanzi vakazototanga kutorwedzana nayo nyoka iyoyo, kuzonosvika nyoka iyoyo ichizodzikama. Saka iye akapiwa chikwambo chenyoka ndokubva azoenda mwana uya. Saka ivo baba vangu ndizvo zvavanoita. Kana kuri kunzi ukauya mudare havakuudzi live and direct kuti chikwambo ichi chandikuda kukupa sahwira, chikwambo ichi nekufamba kwenguva chichazoda ropa. Vanongokuudza kutoti chikwambo ichi chandakupa muzukuru unofanira kuti unge uchizodai, in which mukomana kazhinji kacho miko idzo dzavanokuudza kuti ndidzo miko dzaunofanira kuti unge uchizotevedzera kana usingadi kuti chikwambo chako chinge chichizopanduka. Imhiko dzekuti kana ivo baba vangu kana ndakavatarisa, imhiko dzekuti ivo pachezvavo havangambokwanise kudzitevedzera vakadzigona mhiko idzodzo dzavanoudza vamwe kuti vange vachizodzitevedzera. Pane umwe murume uyo wavakati haufaniri kuti unge uchizodya chikafu chinenge chakatonhora, chinenge chabikwa iwe usipo. Zvino nemararamiro akuita vanhu pari zvino, you can just imagine kuti how difficult it is, especially paya pekuti semunhu unenge usati wakwanisa kuita mari. Dzimwe nguva ndipo paya pekuti unokwanisa kuzongotenga kana chikafu kurestaurant or wherever, in which chinenge chiri chikafu chekuti chinenge chabikwa iwe usipo, which means kana ukangodya chikafu ichocho unenge watozvikanganisira. Asi kana uchidziudzwa mhiko idzi dzinoita sekunge imhiko dziri nyore chaizvo kudzitevedzera, but kana wava kutanga kudzitevedzera mhiko idzi ndopaunoona kuti dzinenge dzisiri nyore kudzitevedzera. So mukomanashi ndiyo confession yangu iyo yandiinayo. Baba vangu ndo basa ravo iroro, vanotengesa zvikwambo. Asi yambiro yangu ndeyekuti hakuna chikwambo chinorarama chisingazodi ropa. Idzodzo ndo nhema dzinoudzwa vose avo vanouya mudare nababa vangu. Vanotoudzwa kutoti chikwambo chandakupa ichi chinongorarama kana nemvura, but munhu ati fambei anozodzoka zvekare ava kuchema, ava kuti sekuru, chikwambo chiya chamakandipa chava kuti icho chiri kuda ropa raamai vangu kana kuti rehanzvadzi yangu kana kuti vana vangu. Baba vangu havakushayiri mhosva, vanotokudza kutoti musi wakati ndipo pawakakanganisa mhiko dzako, vobva vatokuripisa. Mukoma semhuri tine humwe hupfumi hwekuti kunyange nanhasi uno kana tikanzi hatichadi kuita izvi zvekurombesa zvekun'anga, we can survive. Hamene kuti for how many generations. Tine dzimwe mombe dzakawandisa, uye zvekare tine maprazi anokwana iwo kuita 3. Tinoitawo livestock farming. Saka hupfumi chaiwo, aiwa hupfumi semhuri tinahwo hupfumi. Seni zvangu kutongoshandawo, but we are just enjoying the wealth that was left behind by our grandfather.
but ndiyowo secret iyo, our own family secret, ndo zvinototiraramisawo avo vasina chavanoziva pavanouyawo kudare. Then baba vanobva vavapa zvikwambo zvinorarama neropa. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 30 years ekuberekwa. Ndauyawo pano ndiine secret yangu iyo yandiinayo. Ndoda kureurura kuti ndiri hure, ndinotopinda mubhawa, asi pari zvino ndava kurarama ndiri kunoku kuSouth Africa. I am based here in Cape Town. Ndichizouya hangu kuno kuSouth Africa aiwa basa iri ndainge ndatova nemakore ndichingoriita kubva ndichiri kuHarare. Taitofamba tichitotevererana nawo makorokoza tichivatengesera miviri yedu, ende mari tainge tichiita. But ndakazodaidzwa neimwe shamwari yangu uyo akanditi kuCape Town pari zvino kuri kubhadhara, ndokubva ndazouya kunoku. So maconfession angu iwo maviri, uye zvekare ndoda kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. Inewo mukoma Nashe kubva ndichiri kuZimbabwe ndaingoshandisawo mishonga, because kana uchidhila nemakorokoza, I think kuti munongomaziva makorokoza kuti vanhu vakaita sei, vangori violent. Saka taiva neumwe mukadzi uyu ainge achigara kumabvuku uko, ari wekuMalawi. Aipota achitipa mishonga yokuti tinge tichizora kuitira kuti makorokoza paya kana wakechwa nemukorokoza asazokurova kana kukunyima mari yako, ange achizongonzwa kukutya, kungopera simba. So mukoma ndainge ndakatongojairira kushandisa mishonga. Ndichizouyawo kuno kuCape Town, friend yangu yakabva yazondiudza kuti yange yava kuwirirana noumwe murumewo anobva kuZimbabwe, but kusaidi kuna Namberengwa uko. Iye anoitawo zvekung'anga, but achizanganisa achiita zvechiprofita zvekare, but paainge ari kuZimbabwe yainge imbori ng'anga. So mukoma Nashe murume uyu akazotanga kundipawo mishonga yake. Mishonga yake murume uyu inoshanda, but dambudziko riripo mukoma nderekuti iniwo nekukara mari. Mishonga iyi mukoma ndakazonyanyisa kuishandisa pane umwe murume. Manje murume uyu ari kuti iye anondida apa munhu wekutoti ane mhuri yake. I really do not know kuti ndoita sei. Sikarudzi yake zvekare anoti kana aine mukadzi wake inenge isitomborina kana simba, asi kana aineni unonyatsokuona kuti ava ndo varumezve. Anokufadza kusvika wegaona kuti panapa ndashandwa zvechokwadi. Kusakura vanokwanisa kunyatsokusakura munda zvakanaka, but kana vaine mukadzi wavo anoti anenge asitomborina kana power. Kana akatopedza 1 round anototi thank you God. So nyaya iripo ndiyoyo yekuti ndoita sei naye murume uyu, ndomubvuma here? Ini ndine wangu wandanga ndichida. Murume uyu mukoma wandiri kuda, iye ari kuLouis Trichardt nko takasangana paFacebook, tinotaura zvedu tose. Saka iye anoti anondida. From the look of things anoratidza kuti anotoshandawo kabasa kake karibo. Saka he has been telling me kuti anoda kundiroora kana ndikangobva kuno Cape Town ndikaenda ikoko kwaari. Saka ndoda kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. Ndoita sei? Ndoenda here kumarriage, sezvo ndichizviziva hangu kuti unhu hwangu ndihwohwo wekuti ndakatongojairawo kutengesawo zvangu makumbo mubhawa. So ndinozozvigona here zvemarriage nhai? Asi kana ndibatsireiwo ipapo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Apa iye futi ndakatotanga kumushandisira mishonga as well mukoma, because mapictures ake zvandakaita ndezvekuti ndakaenda naro picture rake kuna sekuru vaya, then sekuru vaya ndokubva vazondigadzirira picture rake so that asazondiramba. Right now he is madly in love with me. Please assist me mhuri yeZimbabwe. Marriage wo ndinoida, but I doubt myself. Ndinozviziva ndiri mukadzi uya type yavanoti mazikindagoria. I don't have any respect for a man no matter what. Ndajaira love yaya yechi rough rider, zviya zvekuti kana munhu akandikecha
kana akaita sekunge anenge ava kuda kudhonza nguva yakareba ari pamusoro pangu, ndinotomurasira kana kure uku ndichitomuti buruka buruka, mari yako yapera. Zvino mukoma, zvandajaira kuti pose pandinorarwa ndinobva ndapiwa mari, ndichanozvikwanisa here kana ndazoenda kumarriage? I'll be following through in the comment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu way, please let us try to assist in the comment section. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumberawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. So inini mukoma ndiri mukadzi mutema, murume wangu iye mutsvuku, as well as the rest of his family, masiblings ake, especially vamwene vangu vakanyanyisa kutsvuka. Nyaya iripo mukoma ndeyekudai. So like I am facing discrimination kubva kuna vana tete vangu, and the way that they discriminate me is that dzimwe nguva mukoma vanotoramba, let's say kana tiri tose pai wakati tete uyai titorwe maphotos, vanotoramba kana kutorwa mapictures neni, vanongoseka zvavo bva vati iwe hauoni here kuti tinozonyanya kuita color blocking. I also see kuti murume wangu, he is now discriminating against me as well. Last week takatobva mukunetsana, mushure mekunge aita sei, murume wangu akandiposta pafacebook yake akandiisa rimwe zefilter rekuti I was looking as if I am a yellow born, in which I am not like that. Takanetsana ndikabva ndamuti shamari, bvisa picture iroro, why don't you post me the way that I am? So ndakabva ndazozviposta ndokubva ndamutega. Kubva musi iwoyo kusvika pari zvino koma nashi iye, when it comes to tagging me akatondiblock. So I really do not know mukoma nashi kuti why is he discriminating me like that, and it is really irritating me. Handizive kuti ndoitawo sei. Ndodawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsirawo ipapo kuti is this real love? Can your husband do a filter on your picture asati akuposta, kana kuti he is just supposed to be proud of who you are and post you the way that you are without even a filter at all? Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ndo inonzi discrimination. Zvakangoma hazvo vedu we. Ngatizamai kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Pakaipa.